Dokaitimbwe mkono nyasi tawaino nodzo manhoko dzozuwa rogumi nonhanhatu mwedzi uno wakakunguru. Dare guruguru munyika rinoringana zvebumbiro romutemo ribe kupa mutongo waro munyaya yekuti wamaraba waenderere mberi nokusenza iwo wapfuura makore ari pabumbiro romutemo anosvika 40 okuti waende pamujandirere. Paribe agoziva kuti wachagotura rini mutongo wawo uyu. Ticharamba takandoringa. Zviri kuhwadza mabi angu kuti tagokunyepai kuti makomborero akapuwa bhero asi aribe kuburitsiwa akanga atorukiwa imwe nyaya mhosva yadzipo kare agare mujeremo. Idi heno mabi angu ipapa kwaya achagobenhuka kudare rodzimhosva zuva ro30 mwedzi uno. Ticharamba takaringa kuti zvichagotekaira sei ipapo. Hurumende yedu nyasi yagoburitsa mari dzowanhu vanenge vachida kutora mapasipoti. Ari kuda achiongotora pasipoti kwaya anobhadhara madhora okuAmerica 60. Ari kuda inochimbidza kubudayo mazuva 3 anobhadharawo madhora 200 okuAmerica. Asi ari kuda inobuda makwerikweru kwaya agobhadhara madhora 310 omari yokuAmerica. Heno mabi yangu kuti zvichagotekaira sei nokuti wandoreketapo kare kuti anenge achida kubhadhara mari yomunyika anobhadhara pamari inenge iripo mazuva ayo. Heno kuti mariyo imari ipi yacho. Ticharamba takaringa kuti vanhu vachabiwa chere kana kuti vachaitirwa zviri pamutemo. Tiri kufara kuti wana weZimbabwe watiri mukaidi kuenda kobayiwa kamushonga kakodziva mupengo kakabva kuChina kam. Tiri kuramba tichitenda vanhu vanosvika miriyoni wabayiwa kureketa kuno. Zvinofadza izvi. Hurumende yaita nhanhora dzakasimba kusvika kumamiriyoni 10 yakaringira kuti igobaya vanhu. Ticharamba takaringa kuti zvichaenda sei. Sangano rakazvimira rega roZim Rights ragoti iro riri kuendesa komisheni inoringana zvokugarisana nozvousahwira kudare rodzimhosva kuti idzinge Obert Gutu. Waroda kuti Obert Gutu adzingiwe ikweyo nokuti munhu wobato roZANU-PF, izvo zvisingadiwe pamutemo kukomisheni iyi. Pokare wari kureketa nezvemasoko agoreketa ogukura hunde aye kuti masoko masvinuba anoringirwa kuti munhu ari mukomisheni iyi agorekete. Ipapa ticharamba takaringa kuti kumatareku kune chichaburika chire kana kuti paribe chinoburika. Hurumende yedu inondoramba ichichinjurudza kudzimiwa nokunyorewa kwomutemo kunoramba kuchindoenderera mberi. Kutoita chamutengure vhiri rengoro rinoramba richindotenderera. Nyasi riri pamusoro mangwana riri pasi. Ipapa nyasi wagoburitsa tsamba wachiti iwo wanhu vari kubva kunzvimbo dzakaita seChitungwiza noNorton vari kubvumiwa ba kuti waende kuguta roHarare. Heno mabi yangu kuti vanogara kuChitungwiza nevanogara kuNorton vari kuringirwa kuti vagoite sei vachida kuenda kumabasa. Kwai ipapa zvinenge zvitoerengerwa somunhu ari kutekaira kubva kuguta rimwe achienda kune rimwe guta zvinova zvisiri kudiwa panguva yemupfigwa ino. Heno mabi yangu tinoramba tichindozviringira nokuona kuti vanenge vachiita seiko wakuru wehurumende wa. Zviri kuhwadza vazhinji papa kuBritain kwai kuri kubenhutsiwa vanhu vanosvika 150 kubva svondo rinoyare. Pari kuhwadza mabi angu nokuti wakanga waenda kwaObert ikweyo asi kwai zvakaramba saka wakubenhutsiwa kunyika yeZimbabwe. Heno mabi angu wari kumboedza kuenda kumatare rodzimhosva kuti waone kuti vanogona kubvumiwa chire kumbogara kuBritain ko. Tichagokunyepai kana wagotandisa kubenhutsiwa. Wagare wekumasvingo waendesa guta rawo kudare rodzimhosva. Kwai guta riri pabodzipo nemakambani 5 anoita zvokuunga aendesiwa kumatare rodzimhosva nokuti wari kucherachera kumakomo oTarget Copy. Ipapa paribe agoziva kuti zvichagotekaira sei nokuti wari kuti zviri kuitiwa zvinovhiringa nharaunda yavo. Iwo wada kuti nharaunda inge yakanaka. Ticharinga kuti inenge ichiendepi kana yaburika nyaya iyi kumatare rodzimhosva ko. Tinoramba tichigokunyepai imi mamabi edu. Kupfikiwa kwagoita mugwagwa woN3 kubva muJohannesburg kuenda kuguta roDurban kwaita kuhwadza idi
paipapa pazambuko repabed bridge paita kuzara dzimotika dzabva kuZambia nedzimwe dzabva kuDRC dziri kusaya pekuti dzoita sei. Ipapa wazhinji wandoramba wandomira zvokutoti makambani akutochema akutoti wakutadza kubenhutsa zvinhu zvavo zviri kuda kubenhutsiwa kubva kuno kuSouth Africa kuenda kuZimbabwe kana kuenda kuZambia, nevamwe vari kutadzawo kupfudza zvinhu kuenda kuDRC kuenda kuDurban kum. Ticharamba tagoringa, asi mutungamiri wenyika yeSouth Africa ati mugwagwa iyu wakutovhuwapo kare. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichitekaira sei. Kwai kuno makambani agopa hurumende zvinhu zvokuseenzesa zvokurwisana nazvo dziwamupengori zvinosvika mamiliyoni okuAmerica mana chaiwo. Toramba tichiwatenda izvi, tiribe kunyepiwa kuti makambani api chaiwo chaiwo, asi tinoramba tichitenda hedu nokuti wazviita izvi mune zvakanaka. Chikwata chomarwadzo chokiriketi chaitapo kare zvachinogaroita zviya zvokuti hwadzisa. Nyasi chajiwa nomutambo nochikwata choBangladesh. ChoBangladesh chasvitsa mumhanyo inoita 243 chokuZimbabwe chikandokona basi 120 chajiwa nomumhanyo inoita 150. Zvinotorwadza izvi mabi angu. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Wanotekaedza sarudzo muSouth Africa waisi watiwo wanhu wavo wakukwanisa kuchinyoresa padandemutande kuti wanyorese kuvhota. Idi mabi edu toramba tichindohewa rute kuti wabi edu zvavo wanoita tusvinyu twakadari kwedu zeki inozvikona baizvi. Kwai South Africa yasunga wanhu vanosvika 4 wamwe wa12 vari kunzi ndiwo vari kuitawo vakaita kuti wanhu waite zvokuparadza. Hino tichagoringa kuti vanenge vachiita sei kuti zvinenge zvichipererepi. Ticharinga zvakandodaro. Ipapa kwagwarashiwa vanhu vanosvika 200 chaiwo. Zvinorwadza mabi angu. Apa wanhu watema wagwarashiwa kupondiwa chaiko zviri kutorwadza izvi. KuSwaziland mambo Muswati agweisa iye munhu anonzi Clopas Dlamini kuti aite ndiye mutungamiri wehurumende. Zviri kuhwadza mabi angu. Wanhu wanyasi wangu waita kuronga kuenda kohwisana naye wachiita zvokuratidzira chaizvo. Heno mabi angu kuti zvichagoperera papi, nokutoti atoita zvokureketa kuti zvinhu zvese zviri munyika machemo nowanhu wese wari munyika mache kwake wanhuwo. Idi mabi angu paribe kuzvikudza kunopfuura apa. Tichaona kuti zvinenge zvichienda kupi. Kwai kuZambia kwagoferefetiwa kuti kuna vamwe vanhu vanosvika kana 20 chaiwo wariwo kuMalawi asi wanhadzirira kuti wapinde musarudzo kovhota. Heno mabi angu kuti zvichagoperera papi. Ticharamba takaringa. Kwai kambani yeSaudi Arabia iri kuda kutenga chimwe chikamu mukambani yodzimotika yoMcLaren chinosvika mamiliyoni emapondo 550 chaiwo. Idi dzimwe nyika dzinoramba dzichindoita zvinhu. Mukaatikidzwa kwanyasi kwai kuno imwe ngowani yaipfekiwa naNapoleon Bonaparte iri kuda kutengesiwa zvino mari inosvika mapondo anosvika 400 chaiwo. Heno mabi angu kuti zvichakoneka chere izvi, asi tiri ipapo togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.